It's a social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Imozotiwo zviri kuitika handiti sekuzwa kwenyu takanga tine ma-elections mazuva akapera. So pama-elections apa pane mashoko akazotaurwa just after ma-elections neanonzi iye Apostle Talent Chiwenga handiti sekuzwa kwenyu kuti Apostle Talent Chiwenga ndiye one preacher anopedzera ma-politicians, be it ku-opposition kana kuti ku-ruling party. Aiwa ndiye one preacher kana kuti pastor kana kuti apostle kana mufundisi handiti anotaura zvaanoda asina kutya handiti. So pane kavidhio kandoda ndinge ndinokuratidzai, kavidhio kaApostle Talent Chiwenga. Vamwe vanobva vatanga kuti anko musataura zvepolitics. Ndataura politics hereni. Ndati ndoda kukuratidzai kavidhio handina kutaura politics handiti. So listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri muri yeZimbabwe, hama dzangu. Aiwa ndichiramba ndichingotenda support yamunotipa. Rambai muchishare, don't forget to like this video. Kavidhio kachona ndo kanotera. Isitonyorawo zvatinofunga ku-comment section kuti tinofunge nemashoko Apostle Talent Chiwenga anotera. Vaitaurirani hanzi vaitaurira Advocate Nelson Chamisa CCC president and leader. Andi ndiye president we-CCC ari iye leader zvakare ikoko. Ande munokaona video kachona from Uncle side, the only Zim Uncle for now chiti it's much love. Vanhu kuti Mwarati ndinowina. Wobva warowa. Wotanga kuti ndabirwa ngatina matei. Isu tokubvunza kuti Mwari abirwa were futi. Uzwakanga kuti ndi Mwari ari kuda kuzviita. Mwari anobirwa here. Hauna kuti God is in it here iwewe. Saka zvafamba sei? Ndarigwa. Kuri kuti Mwari akazoita come out of it because dai anga ari in it dai zvakafamba. It means God is not in it. We won 2 years ago and we said the politicians